mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndakanzi naamai guru vangu mudzimai uyo ainge akaroorwa nabankuru handifanira kuti ndinge ndichiudza kana ani zvake, but zvinondiremera mumwoyo mangu ende ndikuda kungosheyawo izvo zvavakandibatsira nazvo kuti murume wangu azoregedza kundiurira, nekuti ainge achindiurira aitouya nemagirlfriends ake pamba ndichishaya kuziva kuti ndodii. Saka amai guru vakabva vachizondibatsira. Saka ndine chimwe chichari icho chandakapiwa. Chichari ichi mukoma ndicho chandinoshandisa mumarriage mangu, kubata murume wangu kuti asazobuda achiita kumbo mumba kumbo panze. Nyaya yakatangira apo pandakasangana nemurume wangu. Akandiudza kuti ainge aine umwe musikana uyo waainge achidanana naye. Akanditi musikana wangu wandiri kudanana naye tine problem 1, iye haasi kuda kurara neni. Saka ndakaona kuti mukomana wangu wandainge ndichidanana naye, wandainge ndichida, ainge aine mari dzake, aishanda ende ainge achindipa mari. Ndikati kana ukarara neni then it means kuti ndinenge ndatova mudzimai wako. Akabva ati no problem. Ndokuzo-overtake kwandakaita mumwe musikana, ndikabva ndachizototizira ndikatotanga kutogara nemurume. Saka nekuda kwekupinda kwatakaita mumarriage akaramba achingodanana neex yake, even though akazosvika pakuzototizira, but kuva pesanisa zvainge zvichitonetsa. Ndaiti kana ndikada kumubvunza kuti ko manga muripi, muri kubvepi, ndaikwanisa kungotanga kungorohwa. Akazotanga kunwa doro murume wangu. Ainge ava neshamwari dzake dzaainge ava kuwirirana nadzo. Shamwari idzodzo dzaimupfuurira kuita zvisina basa uye zvekare nekundishungurudza. Saka ndakabva ndachizoenda kuna amai guru. Amai guru vangu ivo vainge vari muprofita. Ndasvika kwavari ndakavaudza kuti zvinhu zvainge zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka mumarriage mangu. Vakabva vazondiudza kuti vainge vaine chimwe chichari icho chavainge vachida kuti vange vachizondipa. Vakati vachatanga vachigadzira chichari ichocho. Ndakagamuchira ndikapiwa chichari icho chandinofanira kuti ndinge ndichichishandisa kana ndiri kumazuva angu. Handizivi kana kuri kunzi ndikazonzi ndinenge ndava kusatevera kuti ndokuexpire kunenge kwaitawo mishonga yacho here. Ndakavabvunza vakati tichazongoona. Ndakavabvunza kuti saka kana kuri kunzi ndikasazogeza chii chichaitika? Vakati tichazozviona kana wava kusageza. Saka zvinogara zvichingondinetsa mupfungwa dzangu kuti saka marriage yangu kutonziwo I am happy with my husband enhau yekuti ndine chichari icho chichi chandiinacho. It's not easy uchiziva kuti marriage yako unotoita zvekutoshandisa mishonga kuti unge uchinzi wawirirana nemurume wako. You feel like you are living a fake life. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pane pamwe paunenge wava kufila as if you are living a fake life because unenge uchishandisa mishonga kuti unge uchifara nemurume wako. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvino kutaura kwamaita hamuna kutoputsa here mhiko dzacho nai vahanzvadzi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti
munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 50 years ekuberekwa. Zita muchanditi Vamoyo. Saka ndisati ndava nemabhazi, ndine mabhazi maviri uye zvekare ndine rori rimwe chete. Ndakatanga ndichaita zvekudhiraivha makombi kumusha ndekwaMutoko, ndokubva ndachizouya muHarare. Ndakauya muHarare nemadzikoma angu tikatanga kushanda tose tainge tiri magarden boy. Ndakabva ndachizovavarira kuti ndige ndichizotorawo license ndini wekutanga mudzinza kukwanisa kutora license nekugonawo motikari. Ndini ndakatotangawo nekudhiraivha motikari. Saka ndakadhiraivha makombi kwe15 years ndichidhiraivha makombi, asi zvinhu zvainge zvisingambobatani zvachose. Gore razvakazoitika handingatauri hangu. Saka ndashanda kwemakore akati wandei kudaro ndakabva ndachizoona kuti kudhiraivha kombi kune madisadvantages akawanda, kuti ukatorerwa mari nemapurisa murungu wako anokwanisa kungokubatira mari. Kana ari munhu anenge aine mwoyo wakaomarara anokwanisa kutongokuudza kuti saka ndava kutokubatira mari. Saka ndakabva ndachizotaurawo neumwewo uyo ainge aine makombi. Akabva achizondiudza kuti aiva nemakombi ake ainge ainawo pafleet awo ainge ava kuda kutengesa. Saka ainge achida kundipa mukana wekuti ndige ndichiita rent to buy. Saka parent to buy iyo yatainge takawirirana ndaifanira kuti ndige ndichizoburitsa mari ndichimupa each and every week. Tainge tiine mari iyo yatainge takawirirana kuti ndainge ndichazomupa mari. Saka takanyorerana pasi tikasaindirana mapepa. Ipapo ndakatombofungidzira kuti zvinhu zvainge zvichazotonaka, tikatoendawo kumusha tikatonofara nehama neshamwari kuti ndainge ndava nekombi. Asi gore iroro chandakaburitsa hapana. Handizivi kuti kuenda kwandakazoita kumusha nekombi ndo zvakakonzeresa here kuti zvinhu zvitowedzera kutooma, because vamwe vachiita mari inini ndainge ndiri stuck ndichitoona kutoti life yacho kwairi kutoenda kwainge kusitomborina. Ndainge ndiri munhu ainge achingoraramira kungoitisa mapurisa mari murodhi umu, vamwe vachitodarika pane mamwe maroad block, nekuti makuseni unobhadhara mari, then time wobhadhara mari, panochinja shift zvekare wobhadhara mari, kuitira kuti usazongoramba uchimiswa pamaroad block. But mukomana ndaiti kana tikatowirirana nemapurisa anenge ari paroad block ndoburitsa mari. Mushure mekunge ndaburitsa mari ndobva ndachizonzi buritsa zvekare imwe mari paunenge wava kudzokera mutauni, onzi siya something, uchidzoka zvekare onzi siya something. Saka zvinhu zvainge zvisingachafambi zvakanaka. Ndakabva ndachizotadza kubhadhara murume uyo ainge achindiitira rent to buy. I could not pay him for more than 2 months. Akabva achizoti kwandiri ainge achida kundipa mwedzi umwe chete kuti ndinge ndichibhadhara, because iye aifungidzira kuti ndiri kutoita mari ende ndine humwe urongwa hwandiinahwo ndisingamubhadhari mari yake. Yeti zvinhu zvangu zvainge zvakaoma panzvimbo imwe chete, zvainge zvisingatofambi zvachose. Saka usiku ihwohwo mukomanashi ndakati ndaenda kunoona imwe friend yangu uyo wandichati Tonderai. Tonderai aitawo zvekudhiraivha makombi, ainge achigara kuMbare. Vabereki vake vainge vakabva kuMalawi. Saka naTonderai tainge tichitowirirana zvekutodaro. Vabereki vake panguva iyoyo vainge vakavakira kuChipinge. Ndakabva ndachizotanga kutaura naye ndikati, Tonderai, chandaita gore rino handizivi, handina kana chandakwanisa kuita iro rino gore. Ndangoshandira mahara apa kombi yemunhu yandakatora ndichitiwo rent to buy ndava nekombi, zvinhu zvacho hazvisi kutofamba. After 1 year munhu uyu ari kuti ava kuda kunditorera kombi. Zvino mari yose iyo yandainge ndichimbomupa pashoma ari kuti zvinenge zvakatovharana nekuti ndakaitawo
profit, saka which means kuti gore rose ndichishandira pasina. Ipapo ndainge ndava kutozvidemba kuti dai hangu ndisina kumbogara ndakasiya basa zvainge zviri nani, because dzimwe nguva ndainge ndava kutofamba ndichingotaura ndega nekuda kwemaproblems avo andainge ndiinawo ndichisangana nawo. Saka takatanga kutaura naTonderai akandiudza kuti iyewo ainge atori nemukana wekuti anga achiitawo zverent to buy motikari dzevanhu, asi akaona kuti sezvo asingadi kushandisa mishonga zvetransport business, kana usingashandisi mishonga zvinotinetsei, nekuti unonosangana nevamwe vanhu vanenge vaine zvavanenge vainazvo zvinobva zvachizokuremera iwewe kana usingashandisi mishonga. Akati ndokusaka ndakasarudza kuti ndichaita hangu driver wemakombi kusvikira ndazowana rimwe basa rinobhadhara. Saka akabva achizoti kwandiri kana ndichida taikwanisa kuzoenda tose kumusha kwavo kwainge kwakavakira vabereki vake kuChipinge. Kana tasvikako then ivo vaikwanisa kuzondibatsira. Ndikati pakanaka. Akabva achizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiunganidza mari. Kwamanashi ndakashanda wiki rose apa muridzi wekombi achindinetsa. Ainge akanditi kupera kwewiki ndoda kuti unge uchindipa something. Wiki rakati rapera ndakagara pasi ndikati pano ndoita sei, ndinofanira kuti ndinge ndichiita sarudzo yandakazoita yainge iri yekuti ndinge ndichitombotanga ndaenda kuChipinge, nekuti kunyangwe dai ndainge ndichazomupa mari, ndamupa mari then wiki rinotevera anenge achida zvekare imwe mari, apa zvinhu zvangu zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka. Saka ndakabva ndachizoti zviri nani kuti angonigumbukira zvaizvezvi kuti handina kukwanisa kumupa mari, ndozongomupa mari yake yose ka1 tichitopedzisa madhiri ose tobva tatoenda tatonoita change yeownership. Saka ndakabva ndachizoenda naTonderai kuChipinge. Tasvika kuChipinge vabereki vake avakanditi vainge vachazondibatsira, vakati taifanira kuti tinge tichizoenda kuMozambique, asi sezvisinei n'anga yacho yekuMozambique yakabva yachizouya ndokubva yachizondibatsira. Pandakapinda mumatare, because n'anga yacho yainge yauya muvillage imomo kuti inge ichizobatsira vanhu vakati one day, saka handina kubatsirwa that very same day. Mukwamanashi ndakati ndakagara ndiri mukiu ndichimirirawo kuti ndige ndichipinda mumatare kuti ndinzwe nyaya dzangu kuti dambudziko rainge riri pai. Apa muridzi wekombi ainge achingondifonera chete achindibvunza kuti ndiripi, because motikari yake ainge ava kuida. Then ndakazoti ndapinda mumatare vakabva vachizondiudza kuti ndainge ndiine zvinhu zvainge zvichindinetsa mumwoyo mangu. Ndikati hongu sekuru, muchindiona ndichisvika pano inhau yekuti ndine matambudziko ende ndoda kuti muge muchindibatsira. Vakanditi matambudziko ako ndikuona kuti uri kuda mari. Ndikati hongu ndiri kuda mari yakawanda chaizvo kuti ndikwanise kupedzisa mari yemunhu uyo akandipa kombi yake iyo yandakapaka panze apo. Vakanditi haisi yako nhaye, ndanga ndichifungidzira kuti ndeyako. Ndikati aiwa sekuru ndiri kuita rent to buy. Vakabva vachizoti aiwa zvinei ndichakubatsira muzukuru wangu, munhu iye ndoda kuti unge uchizomupa mari yakawanda, asi kana womupa mari ndichakupa zvekare imwe mari yanoti kuda kuti unge uchizobatanidza nemari iyo yauchamupa, nekuti ndikuda kuti upfumi hwake hunge huchizobva kwaari hunge huchizouya kwauri, nekuti iyewo ane zvaakabata. Manje iwewe wazobatana nasekuru vane masimba, ndikuda kumboedzana masimba nezvinhu zvake. Saka vakabva vachizoburitsa $20. Vakabva vanditi $20 iyi pauchamupa mari ndoda kuti unge uchizoibatanidza nemari iyo yauchange uchizomupa. Ndo kubva vandipa mari. Vakabva vachizondibatsira, vakabva vanditi asi muzukuru wangu chinzwa nyaya iri pano kuti iwewe unge uchizonzi wakwanisa kuita mari, zvinotoda kutoti ropa ringe richizodeuka. Ndikati ropa raani rinofanira kuti ringe richizodeuka? Vakabva vachizoti kwandiri ndaifanira kutoti ndinge ndichitodeura ropa revatorwa ndokuti zvinhu zvangu zvinge zvichizofamba zvakanaka. Vakanditi kana uchida kuramba uri muindustry iyi ropa rinofanira kutoti ringe richitodeuka. Ndakabvuma because ndakavabvunza kuti
zvino hapana here zvimwe zvamunokwanisa kundibatsira nazvo? Vakanditi aiwa, ndaona wafa uri murombo wekupedzisira iwe, unless kana ukakwanisa kuita izvi zvandiri kukuudza kuti unge uchiita. Vakandipa kanguva kekuti ndinge ndichimbofunga, vakanditi aiwa, chimbobudako panze, sezvo ndikuona kuti hausati wava nedecision. Ndinoda kushanda nemunhu anenge aine decision nechekare mumwoyo make. Saka ndakabva ndachizombobuda panze ndikagara ndikatanga kuzvibvunza kuti saka izvezvi kunyange ndikadzokera kuHarare sekuru vari kuti ndichatorerwa kombi ende ndichatanga kutambudzika, ndichafa ndiri murombo unless kana ndikaita izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. Ndakadzokera mumatare ndikati sekuru, inini ndafunga zvakanaka, ndafunga kurovera mwoyo wangu padombo. Vakabva vanditi okay, hapana problem. Vakandiudza kuti kombi iyoyo yainge ichazoita accident, mainge muchazofa vanhu vakawanda. Munhu wose ainge achazonzwa nezvayo accident ainge achazorwadziwa nekuda kwekuparara kunenge kwaita vanhu vanenge vatsakatikira muaccident iyoyo, uye zvekare munhu wose ainge achazonzwa nyaya yacho ainge achazonzwa tsitsi. Saka kunzwa kunenge kuchiita vanhu tsitsi hanzi ndo kutoropafadzwa kwandinenge ndichazoitwa ikoko nemidzimu yavo, nekuti kudeuka kunenge kwaita ropa, midzimu yavo inenge ichitonwa ropa revanhu vanenge vatsakatikira muaccident. Vakandiudza kuti zvainge zviri kwandiri ndichange ndichizodhiraivha kombi yacho ndiri ndega here panguva iyoyo yekuti yainge ichazoita accident, kana kuti ndainge ndichazotsvaka dhiraivha uyo wandainge ndichazotsvaka, wandee ndichitoziva kuti kombi paichaita accident ndiye anenge achidhiraivha kombi yacho. Saka ndakazosarudza kuti ndainge ndichazotsvaka umwe dhiraivha. Saka pakati papera mwedzi, sezvo vainge vakandiudza kuti ndinge ndichimbomira zvishoma, kana panguva yacho iyoyo kombi yainge yava kusatofamba, ndainge ndakaipaka hangu pamba nemudzimai tichinetsana everyday, achinditi sei musiri kuda kuenda kubasa? Ndaingoti kubasa kunoitei? Handiti mumba mune chikafu, mune zvokudya, rendi takabhadhara, ndichazotanga kuenda kubasa. Saka dzainge dzitori mhiko dzekuti ndaifanira kumbogara ndisingaendi kubasa. Apa muridzi wekombi ainge achingondipopotera ndisingakwanisi kumupa mari. Saka after 1 month mukoma ndo pandakanhonga mari ndikaenda ndikanomupa, ndikati ndava kuda kumbodzokera parod ndanga ndakambozorora. Then ndokubva ndachizotsvaka driver. Ndatsvaka driver ndokubva ndachizochinja route. Kombi yangu yainge yava kufamba between Marondera Harare, dzimwe nguva tichitoenda even until Mutare. Saka yakabva yachizoita accident. Kombi payakatosimuka ndainge ndichitozviziva kuti kombi yangu nhasi ichaita accident ende ichauraya vanhu, zvichashamisa munhu wose. Musi wacho iwoyo kwainge kuchinaya. Apa pandakatoloda kombi, ndini ndakazvilodhera kombi yangu, ndikabva ndachizomanikidza kuti inge ichizoita overload. Kombi yakati ichisimuka, neniwo ndokubva ndachizoenda kuMbare kumba kwefriend yangu. Akabva achizondipa room yekuti ndinge ndichizoshandisa. Takatoburitsa midziyo yainge irimo murumu imomo, then ndokubva ndachizopinda mumatare. Ndainge ndakagara ndakatarisa kumadziro. Ndakagara ndakatarisa kumadziro kudaro mukomanashi ndini ndainge ndichitokontrola kombi, even though driver ainge achidriver, but ainge achikontrola kombi ainge ari ini. Ndakanyatsokutsika mafuta kusvika kwekupedzisira kombi yogoti yomhanya. Vanhu vakatanga kutokomplaina nekuda kwekuti ndainge ndakagara mumutumbi wadriver. Iye akatotanga kutopopotera vanhu achivatuka, achitowedzera kutomhanya nekuti ainge ava inini ndaito overtake, pekuti unenge usingafaniri kuti unge uchiovertake, kusvika ndichizonoita head on neimwe motikari. Vanhu vainge vari mumotikari imomo vakatsakatika vose, uye zvekare vanhu vainge vari mukombi yangu kwakafiwa mukomanashe. Ndo pandakabva ndachizosimuka ndikabva pandainge ndakagara. Zvose izvo zvandainge ndashandisa ipapo ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizvipisa. Ndakabva ndachizozvipisa
ndikabva ndachizotora madota ndikabva ndachizomaisa mumvura ndikabva ndachizotanga kugeza. Ndapedza kugeza ndikavafonera sekuru ndikavaudza zvose zvainge zvaitika. Saka vakanditi zvatoita, vakandiudza kuti vainge vava kutuma imbwa dzavo kuti dzinge dzichienda kunonanzva ropa. Vakandiudza kuti dzainge dzakwanisa kunanzva ropa, saka ndainge ndichazotanga kuita mari. Mukomanashi ndakatanga kuita mari. Vafi vainge vafira muaccident vasati vatombovigwa, ndikanzi mari yandainge ndaita ndaifanira kuti ndige ndichizonobetsera hama dzeavo vainge vakafira paaccident iyoyo. Driver wangu ndiye akangonzi ndiye overtake paainge asingafaniri kuti ange achiovertake. Akafira paspot asi windi akararama, akangotyoka ruoko. Pakafa vanhu vakati one day. Handikwanisa hangu kuti ndige ndichikuudzai kuti pakafa vanhu vangani. Kubva ipapo mukomanashi ndakatanga kuita mari. Ndakazotora mari yandainge ndiinayo ndikazotora $20 iya yandainge ndakapiwa nasekuru ndokubva ndachizoibatanidza ndikabva ndachizoenda ndikanopa muridzi wekombi ndikamupa mari. Akazotanga kubhuroka nekuda $20 iya iyo yandainge ndakamupa. Ndokuzotodzoka muindustry ndikatokwanisa kutotengawo makombi angu akanaka. Ndakazopinza maquantum ekuSouth Africa ndikatanga kurova vana masvingo root, but ipapo ndainge ndava kuti pagore ndinofanira kuti ndige ndichizochekeresa iri mombe kana kuti mbudzi ndisingachadi kudeura ropa revanhu. Saka transport industry inotorema kutoti unge uchikwanisa kutorana transport business zvisina maproblems. Unofanira kutoti unge uchizotonzi wadeura ropa. Pasina kudeura ropa zvinoti netsei mukoma. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi kombi yavo yakaita accident. Muaccident imomo hanzi makafa vanhu vakawanda. Mushure mekunge driver overtake akabva anoita head on. Vacho avo vakaita head on navo hanzi vose vakafira paspot, but driver hanzi panguva yacho iyoyo ainge asiri iye ainge achidriver kombi. Mukoma ava vari kuti ndivo vainge vava kudriver kombi, even though vainge vakagara vari kumbari vakatarisa zvavo pamadziro vachitoona zvose zvainge zvichiitika. Strange things indeed they do happen in this world. Are you also involved in the transport industry? Une zvaunoshandisa here mubusiness iroro ramunoita, either remabhazi, rematrack, or any kind of transport business that you are involved in? Please come to my inbox and share with me your own side of the story.